kweduno mabuja takuunzirai nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochi20 mwedzi uno waNdira. Tiri kutanda nyaya yaitika kweduno kwamutoko iri kunyadzisa kwaifatawo Roma wari pamutemwa wanonzi Raymond Tinei Kondo waendesiwa kudalo dzimhosva nomurume wemuridzi ari muridzi waAngela Kanoyangwa. Kwai waendesiwa nonyaya yekuti wakabatiwa wachiita kushinha kusikinya tukono idi zvakatooma mabi angu. Heno ipapa kuti nyaya ichagopera sei tichagolinga kuti wanenge wadini, asi kwaipo wabatiwapo fatawa nomubiya wawo nomudzimai wese wagobatsirana kukubana nomurumeyu kuheno kuti waida kuti apfechere kana kuti zvaida kuti zvidini idi zvakatoita kuoma. Heno mabi angu tichalinga kuti mvura icharamba ichinaya chere kana kuti zvinoita kukonzeresa zvakadandi. Tahwadziwa nyasi kwai mumwe wavanhu vanomukurumbira wakamboita mukurumbira pokare Zexie Manatsa wapfa. Idi zvahwadza wazhinji. Zexie Manatsa akanga mufundisi asi aizikana makore okuma1970 uko agoita mukurumbira nokuimba nochikwata chache choGreen Arrows. Zvakaoma mabi angu. Ndiye nyagoimba chipo chirohwa tipemberere, akagoimba pokare Highlander, akaimbira pokare Dynamo Dimbare, akagoimbira makepekepe shaisa mufaro. Akazvahwa zuva rokutanda romwedzi waNdira mugore ra1944. Anga ano makore 40 toti mweya wache urambe uchizorora murugare. Wanawo bato reMDC Alliance rawachamisa wari kunze konyika kwai waita mudeme kuita chihwirangwe chokuti wagotenge idi zvokuti wachamisa wareukiwe kureketa nevanhu vazhinji. Watenga muchina womazuwano unosenzesa kuti wachamisa waite zvekureketa nevanhu wakaisiwa pamotika. Izvi zvafadza wazhinji. Kwai zvichikaramba zvakadandi aiwa wari kuratidza kunadzirira chaiko kuti sarudzo dzogore rinouya kunyanyapo dzinosvika wanenge waringira wamirira kuti zviite zvakanaka. Ticharamba tichiringa ipo zvinenge zviri kuitika tichikunyepai. Tindori mumatongerwo enyika mai Thokozani Khupe kwai adzingiwa naMwonzora wachinzi kwai wari kusikinya tukono zvokutoti ipapa heno kuti zvadini. Idi watoita kukungawo zvibhakira iwo mai Khupewo wachiburikidza nogweta rawo wagoreketa iwo kuti wachaita mureketo nowanakadzitape zuva ramangwana, asi wareketa iwo kuti waMwonzora wakatozvidzinga wega nemubato nokuti wakaita zvinhu zvisiri pamutemo pawagoreketa kuti ndiwo mutungamiri webatori. Mabi angu paichaperera tichakuona hedu tinenge takandoringa. Wanotekaedza sarudzo munyika wozeki wagoti iwo wanhu vari kuda kuti wagouya koomema nokuringa kuti sarudzo dzedu dziri kutekaidziwa sei wanofanira kuti wauye konyoresa. Kwai wanenge wari kuda kunyoresawa wanhu vari zvizvawo zvomunyika wachabhadharisiwa madhora 10 okuAmerica, wanobva muAfrica wachibhadharisiwa madhora 20, wanobva wari wamiriri wenyika nedzimwe nzvimbo dziri munyika medu wachabhadharisiwa madhora 50, poitawo kunze kweseku wachabhadharisiwa madhora 100. Kwai zvichatanda zuva zvakatotanda marimwe zuro ano kusvikira zuva rochi22 mwedzi wakurume uri kuitiwa sarudzowo. Iri endai konyoresa wari kuda kugoita kumema sarudzo. Kwai mutungamiri wemapurisa ari kuita kuhwisana noZimbabwe Anti-Corruption Commission ipapa kuburikidza nomunyori wayo ari hama yaTongogara. Zvakatooma mabi angu. Ticharinga iko zvinoperera kuti zvinenge zvichiperera kupi. Hurumende yagoreketa kuti yaunza wanhu wana mazvikokota kuti wagoringe anagodoboriwa muzviri kuitika kuHwange nonyaya yomarasha ari kuita kwata pasi. Ticharamba tichiringa kuti wachazvitekaidza sei pazvinenge zvaburikapo. Tinoramba tichindokunyepai mabi angu. Wamiriri weChina wagoreketayo kuti maranjisi ari kurimiwa muZimbabwe anenge akutoendesiwawo kuChina makuno yano nokuti hurumende yawo yanyorerana pasi nohurumende weZimbabwe kuti zvigoneke kuitika izvi. Aiwa wanhu vari kurima maranjisi itai muendese, itai karikirikidi muendesewo kuChina kowapa maranjisi okuZimbabwe.
idi makwiriro zvinhu munyika ari kuita kuhwadza kureketa kuno. Tamirira kuti tigoona kuti mwedzi uno uchanzi wakakwira zvakadini, asi kwani vanhu vazhinji wanyanya kuhwadziwa nonyaradzo yabva yaita kupeta kashanu chaiko mukwidziro wacho. Idi kana iri shamhu ndiyo mbaramatonya yakagoreketiwa vanhu vaMalawi iyi. Idi zvakatoita kuoma. Ipapa kwai vanhu vari kuda kuti vagoikihwe hama dzavo kana ivo wakutobhadharisiwa zviuru 12 pamwedzi mubodzi. Heno kuti wana murairidzi nevamwe basa wehurumende wachazvikona chere izvi. Ticharamba takaringa iko zvinoperera, asi tiri kundovimba kuti zvinoita zviri nani. Kwai wabvana wedu wakatamba mutambo hockey nyasi waita mhangange noNamibia paribe agwisiwa chibodzi pamunhu atoramba tichizvitenda, asi wabva waendesiwa mberi kumutambo wenyika dzomuAfrica wehockey. Taakuwaswira kuti waitei tusvini ikweyo, tiringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese. KuSouth Africa wakanyora bvunzo dzokuperako zvidzidzo zvavo zvopasi mugore rapfuura. Kwai zvaburika zvakaitikamo, kwai vanopfuura zviuru 400 chaiwo ndo wakanyora. Idi wabi yedu wari kuita tusvinu, wedu wezimuseki wakatoita dododo zvavo ipapa pachidibe chiri kubuda ipapa. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. KuUganda kwai anonzi Stella Nyanzi agotiza kuita kurova chitsoka ndibereke chaiko kuenda kumaJerimani kopotera ikweyo. Idi zvakaoma. waMuseveni waita kumupfuisa zvokutoti abva atoti aiwa ndabweka ndichazvidaba zvokuramba ndiri munyika menumu, abva aenda kumaJerimani kopotera ikweyo. Tiri kufara kuti kwai Mark Boucher ari kurairidza chikwata chokiriketi choSouth Africa kureketa kuno anzi achagopiwa mhosva yokuita zvinhu zvokusikinya tukono nokuita chikarabha cherutsaro raganda. Izvi tinozvitenda, tinozvikudza. Taringa kuti tizoona kuti wachaipedza sei nhau iyi, nokuti akabatiwa nomhosva chaipo pane zvakaitika wachiferefeta. Malawi yagozoita kuita kutifadza chaiko kupindiridza. Ipapa wazhinji wangu watoringira kuti paribe kweichaenda, asi tiri kufara kuti kwai ichagopinda kunyika 13 dzasara kumutambo wenyika dzomuAfrica yebhora. Aiwa tinowashwira tusvinu. Mufaro waitinawo wakanyanyitsa. Ipapa wakutoisa churu chibodzi chomadhora okuAmerica pamunhu muhomwe chakareketiwa nomutungamiri wenyika ikweyo. KuBritain vanhu vadoka vari kuita kufara chaiko nokuti wagonzi nomutungamiri wenyika ikweyo Boris Johnson kuchadiwa ba kuti vanhu vamanikidziwe kupfeka zvipfukausu pabodzi pavo nokuti waratidze mapepa okuti wakabayiwa kamushonga kodziva mupengo. Idi zvakatooma, asi wazhinji vari kugoreketa kuti izvi ndo zvaakutofanira kuti zvichiitike. Heno kwedu kuti zvichakoneka kuitika chere naye wakuru wenyika wari kuramba wachinonenedzera dziva mupengo rimwe. Manchester United ndo yaita chikwata chokutanda kunyika yeNgirande kuti kuhina mutambo yainotambira kusiri kumba kwayo inosvika 300. Aiwa tinoramba tichizvitenda tichizvikudza, asi takadaro zvedu tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.